Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzvara nhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana unga wagara uri mugari wepanapa dango kutenda nekuda sei nekurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Mawanai zvandoda kuita panapa handisandambozviita, ende kana ndikanzi ndizviite ndichitoda kutobhadharwa kunzi ndizviite, but ndanakirwa nelevel requality rengoma ndikati aiwa zvinhu zvakadai so zvinoda kupushwa, because I remember once I was also an artist. I'm still an artist. Ndine YouTube channel ine 2 subscribers. I used to go kunana DJ Sparks ndichivatengera makuva kuti awangu, and Sparks aindibata boy aingoti holy unza mari yaunayo dompo $5, dompo $2, ondipushira maworks. Enough respect to DJ Sparks, and until now mukatoenda pachannel pa DJ Sparks munoona pane masongs angu atoripo ipapo, and ndakafara nemabatirwo andaitwa na DJ Sparks. That's the reason why I'm doing the same thing chandoda kuita panapa, to give opportunity kuma upcoming artists ane good quality, ane good sound. Nditumirei namba dzangu ndo idzo dziri pa screen idzo. Ndikanakirwa, I'll do a review. I will share this on all our platforms. We've got a Facebook page in a 62,000 followers. We are still growing. Our YouTube channel in a 51. We are still growing. But we are no longer a small channel. Taane vanhu vanototiteerawo, taane vanhu vanotiteererawo zvatinotaurawo. So enough respect kune vanhu vese vakatinechawo kuti tisvike patiri panapa as Point 5 Creative Studios. Right, pane mwana anonzi Mama Thunder Magate. Angari ko Cup Clash yekuHarare, akaita freestyle, akati PumPum Mahara. But song racho rabuda, ndarona song rato time rabuda, but harisi kurira maririro ari kufanira kunge richiita. Ndosaka tauya naro panapa kuti tiri pushe rinzwikwe nevanhu, but hatingopushe zvinhu zvisina order, hatingopushe zvinhu zvisina kurongeka. Toda kuti titeerere song iyi tese. Kana wanakirwa nesong wesa comment mucomment section. Kana wanakirwa nesong wesa comment mucomment section. Wotaura kuti anogona uyu. Kana tiva timba tamuunza for an interview, kana tiva timba tamupusha kuti asvikewo kumberi ikoko, tompusha panapa. Nditika it's just our way of giving back to the community. But ndataura kwenguva refu, ngatijambire musini muzvionere mega kuti hanzi PumPum Mahara. Ngoma racho riri bad, iri ngoma rakaipa. Intro inini handisi munhu anofarira autotune zvekudaro, but autotune yakadzikama, plus autotune yasangana nemunhu ane vocal riri on point. Muri kunzwa here vocal riri apa here? Mawana ngatimbodzokoredza isong. Big up kumunhu akagadzira beat mawaniri. Isong iri boys rakaipa zvekutodaro. So all I'm asking now, my fellow followers, team rangu repanapa, tofanira kuona video resiniri. Tofanira kuona video resiniri. Ende kana mati musikana anofanira kuuya pa interview panapa pachitubu, aiwa musikana tinomuunza otaura nyaya yake, timbonyatsonzwisisa kuti zvakambotangira kupi, zviri kubva kupi, zvese zvekuzosvika pakutaura kuti aiwa anzi PumPum Mahara pachena. But kana manakirwa maisa macomments, maita kuti tiite plan yekuti video resong riitwe, aiwa ndoziva ndine mhene dzangu dzandinadzo panapa dzakawanda, dzakangomirira izvozvo tikangodzikumbirawo mashereni chete. Aiwa mashereni anobuda, toita sei
topa mwana oita video tompushawo handitika. So thank you very much for watching, thank you very much for supporting. But the vocals, the instrumental, the production, aiwa inini according kwandiri inini, I'll give it an 8 out of 10. Amenoti munoiretawo sei song iyi, munoiretawo sei song iyi, and I'll give it an 8 out of 10 because there's always room for improvement. There's always room for improvement. Isa comment section, whatever mafungiro ako, whatever maonero ako, tutangira ipapo chitasa tichenda kumbera anditika. So as for me, DJ Wally and the rest of the crew behind the scenes, tukuti is bye for now. Ngasanganechi mu video note.